problem ine vanhu vanosapota ZANU-PF ndeyekuti as long as iye achingowana mukana wekungoti pamberi neZANU-PF anofungidzira kuti ndiye ega anenge achiipa support kana kuti ndiye ega ari so superior kwairi kana kuti zvese zvaanotaura ameno vanotanga vasiri kushandisa pfungwa vamwe vacho right. Panapa ndadzoka ndine nyaya anoitwa Owen Mudha. Problem iri kuitika panapa i1 muri kuzviziva kuti 2028 term rapresident Emmerson Mnangagwa rinenge rapera and that's final and zvinhu zvakadaro vakangobvuma kuenderana nemutemo wacho weZimbabwe zvinobatsirawo kuti kukwanise kuuyawo vamwe vanhu vachishandirawo nyika seizvozvo because nyika izotongwa nemunhu wani munozviziva imimi, so zvinobatsira zvinhu izvozvo because handiti problem yanga iri kunetsa pana RG yanga iri nyaya yekuti Mugabe anga arunza akugarisa ari ipapo akurisa vamwe vachiti akurara ari mumameetings chichi wazvona. So panapa this guy manje ari kuuya ari kubuditsawo zichandi rake riri kuningina. One of the Emmerson Mnangagwa's most loyal allies, Owen Mudha Ncube, is back at it unlawful sharing for Mnangagwa to extend his reign beyond the constitutionally allowed two-term. Ncube, who was fired from his state security role for incompetence, was caught on tape leading chance of 2030 Idi Anenge Achitonga. For context, Mnangagwa's second and last term ends in 2028. The chance throw shade directly at Vice President Nkosazana Chiwenga, the man behind the 2017 coup that dethroned Zimbabwe's long-time dictator Robert Mugabe and paved the way for Mnangagwa's return after his abrupt dismissal. Chiwenga is a controversial figure within ZANU-PF, criticized for his minimal liberation credentials and perceived dictatorial ambitions. As cracks widen within the ruling party, Zimbabweans are in for a political spectacle. The big question: will all the major players be around until Mnangagwa's term ends in 2028, or will there be unexpected twists and turns? Great, no problem. Iri kunetsa panapa mukunanya iripo 2030 Idi anenge aripo ana general Chiwenga vaya vantone tuma roles twakaplayawo twokuti ndiye vice president anenge aripo anditi anenge akutarisira kuti nguva yangu yakukwano, but handisi kuti zvangu zviri kuita uyu ari kuda kuedza kuda kudena kana kuti kufindura general Chiwenga, handisi kudaro. Imi ndimi mukufunga kudaro kwati ndimi muchafunga kudaro, but maproblems aripa panokonzeresa. Kuna vanhu vakawanda vakashandira musangano wayo, asi munhu wani cheteka. Kuna vanhu vakawanda vekuti vanenge vakumirira kuti nguva yedu yakusvika. Handiti sinzi iyo inozviti inotedzera constitution zvekudaro party yavo. Saka ndonguva kai kuti vasira vamwe ko vanhu ava vanenge vachibva nekupa vanenge vachikonzeresa chichi vanenge vachitaya kuda kugadzira, because problem iripo ndeyekuti panapa takati tabvisa Mugabe takuisawo new version second republic Idi akuitawo zvinhu zvake anditi. Saka what's the purpose yekuti mutange kumusimbisa kuti apinde kuita zvakaitwa naMugabe futi? Tinenge takagona chiipo. No problem one yet ine vanhu veZANU-PF, but ameno muri Zimbabwe munoona senyaya munoona vanhu vakaita seava.